1 Peter 3 verse ya 3 inoti. Verse 3. Kushonga kwenyu ngakurege kuva kwekunze, kwekuruka vhudzi, nekushonga ndarama kana kupfeka nguvo. Bhaibheri roti izvo panapa. Imi advice yandiri kukupai ndeiyi. Kana muchipfeka, musapfeke panze mukati musina kupfeka. Paul haasi kuti musarukwe. Paul haasi kuti musaite makeup. Paul haasi kuti izvo musagerwe zvakanaka. Paul haasi kuti musapfeke human hair. Paul haasi kuti chitema kuve neizvozvo. Paul ari kuti izvo problem iripo ndeyevanhu vari kuconcentrate on the packaging when there are no contents. Ndeyevanhu vari kuconcentrate on making up on the face when the brain is empty. Ndeyevanhu vari kupretenda to have it when they have nothing. Ndeyevanhu vari kuoverpromisa when they underdeliver. When you see them walking, you see women of value. When you take them home, you realize they are empty. Vakafanana nemabhodhoro akanyorwa zvakanaka kunzi Coca-Cola. Bhodhoro rakanyorwa zvakanaka kunzi Mazoe, but inside harina charinacho. It is only a promise of a healthy drink, but there is no healthy drink. Unfortunately, every empty vessel does not mean it has nothing. But izvo unongoziva kana pane vacuum nyangwe mhepo inonofila. Saka munhu anenge achiti ndazviwanira mukadzi, nyamba hauna kuzviwanira mukadzi, wazviwanira maempty bottle, aifanirwa kunge akafiliwa. But nekuda kwekuti vanhu vakatarisa pendi, vakafunga kuti nependi iripo, akatofilika kare, vakasiya maempty bottle achifamba, always promising but not delivering.